Oh, hello. Pakatoipa kuno. Toro. Toro. Ish. Yavana. Mbokata zvinfonera. Maswera sei? Zai, chichakanasa kumaitika ndineziri kuitika. Chichakanasa kupozi. Ndasvika pa ndotobva izvezvi kusvika pa. Ndokuzwa ho. Kubva kwasalani kwakati. Chichakamunatsa kuitika chake. Ava ndoane munoziva maoni nacho. Inini zvekumasure nangu handisi. Asi inini musi wakadzwa. Musi wechingani kukusora zuva. Ndakadongonzwa noisi. Vanhu ndobva vauya vandidana sekudana kwavaita izvezvi futi uchibhuya. Aimajoyi ndikati zvikamukaisa uri wenyu vari kurwa nemurume. Ndobva ndauya kunoku. Ndauya ndikati varume regai nyaya yekurwa chii. Ndobva ndatotsiura uyu ndikati sezvekurovana nemunhu uyu munhu uyu asi iwe hausi kutomuona kuti munhu anenge anorwara anoita zvematondoni. Zvikanzi alright. Ndobva vaita sevadzimura noisi. Ndobva tadzokera. Ndobva tazouya akuskirima akaskirima zvimhere chaiyo. Vatadzoka ndibva tamwana akavhura windo kudai akabudisa musoro pashi. Tikati ko chii? Andibundirova ndikati iwe takudza kuti vhara dho uvhare windo chichichi. Ndobva vataita senge vadii vatukana bamini regai kugwa. Ndobva ndakazoguma ndikati handichadi kudzoka pano nekuti kune chanda. Ndobva ndadoenda kumba. Ndobva ndakazonzwa vanhu voita noizi kuti haiko zvino vakurwa haiko zvino akurogwa chichichi. Ipapo ndandisipo ndinawo witness wakakwana. Ehe. Vakatouya vakatodzimura noizi yacho hanzi ndeava. Aenda kangwa ndikati mwana wangu usadaro andakona kuti amuro wasiwo. Ndikati usadaro mwana wangu unouraya munhu akati kuti mama akangobva ukama. Ndaito mansani marikeni nematombo. Iwe mbonyarara kutaura kuti apa munhu kufa kwakaita Salani inyaya yenoisi yainga ichiitika nditi. Iye Salani atozodura tongototi nhasi ndomuswara. Ndichakufonera. Tikutaura kuti kufa kwakaita inyaya yenoisi. Handiziva ngona kuti musatanetsanana. Nokuti usikazivi hapana chetikaronga. Kuti iwe uchiti hauzivi torongi. Handina kurohwa ndaitorohwawo. Salani. Ndotonzwa uri munhu wacho kuti weiti ava havazivi kufa kwake. imimi musaita zvekuramba. Hatikuramba because Nyaya iri isinabachatika inzwai sekuru. Nyaya iri unoziva kuti vanhu unoziva kuti ukaona vanhu kana 1000 nyaya iri woona vanhu 2 wofeila vanhu 2000 veshe vanotaura chimwe chinhu vari kutaura chinhu 1000 iwe 2 ndotaura opposite. Toti kudiva 1000 vanotaura chinhu 1. Hatikatema sorisori yemuridzi wenyaya yachiramba. Ari kuti azivi kuti akazoshayika mukuru kuti vagwaire kuti yangani mpenzi saka uda Ngaenda mavhenda chachao. Kuti vanhu vachava mavachao. Ndokonde wanda wawana. aiwa imimi torongai zvinhu zvinotaura zvinotaura nehama idzi. Hama dzacho dzironge zvinoita Yolanda. Ndonyaya yavepo. Chokwadi ndochinodiwa kuti chokwadi izvo zvakaedza izvo. Shamai muromo. Tikasaita taura zvechokwadi isusu bosi. Handiti isusu tongovewo vanhu. Andikuti ngataure isu andikati atisipo. Inini ndakangwafoni ichiti mama kana anzi mama mukazonzwa kuti ndafa. Saka indokumbira wakubvunza. Vanhu vandifonera venditaura nyaya yega. Handisi kufonera nemunhu handisi kutaurirwa ngemunhu mazvere sekuru ini tichisvika mutauni nanza state notabaya nebanga mazviwa ndikanzwa kuti atema munhu nedombo atema nekapu amudhonza kupi mastatement andiri kunzwa mutauni ndichizofona kupolisi zvikanzi aiwa ari mukati mozofona ndobva ndauya
ndamutauni vanatondibvunza ndatotanga foni ndiri kumba masviwa aleta anzaura ichi murume tatamura nei vanhu vanga vachitotaura vese musuya amuurai nei vari kubva nei vari kurwa here nokuti salani aitongonditi aiti andiri kunge pasalani aindifarira kadai ndikasangana naye mama mutaura nditika ndasina nachikumbu naye havana vangu dzidzo kugara zvakaita sei zvakanaka ite upenyu hwakaita sei hwakanaka mazvona saka inini nhasi ndopandazoti ndisvika mutonopandanidzosvo zvandiri kurondedzerwa ndasvikawo pano saka inini atsekura handinyasovaziva nongoona paogesa ndichowati aringoro mamwe mai mavhenda saka kuti handinyasozva kuti ndopanoukama chahandi ndatovaona tati mai inini ava ndovanzaona pana aleta handida kuzvati ndosekuru vasaleni chakwe chaiwo mazvona nongoramba muhusekuru hwomui hwomavhenda ndopandatosvika chinza sekuru vacho vadarika pana munati arigaiti vamirire mazviwa ndopandirondedzera kuti mama isusu akafona musezvacho mama sanga nangu nditema nechini mareke ndikati buda mumba imo mazvinzwa iwe buda utize utsvage kuita sei handikwanise kubuda sure kwamarekeni taiva tadzoka mama muri kunzwa tadzora ruzha runokwana ruviri kaviri pekutanga takaona tisheti white yanga iri pasapo tikati tisheti ndeyani nemasokisi anga akazara mudhakwa tikati tisheti ndeyani mukomana yakapupura akati ndiri kurasirwa hembe dzangu panze tikati ko tisheti zvikanzi tisheti hatizi kuti ndeyani ndoba tazodzoka kechi2 yachiskrima uyaiva ubuda ropa ndokunhonga tisheti yandobvisa tisheti ndeyane ropa inini ndobva ndakamutsiura ngati kuona here kuti uyu ari kubuda ropa imbosiya zvekurwa ende ndakabva ndamupindura ngati munhu yaimwa matondomu uchenjere kusundidzira chi aitooneka kuti utano hwakaona ndomati ndini andabva ndamita ndobva ndaenda kumba ndikamutsiura ngati regai kurwa ndikasiya ndamuti vhara windo vhara keteni uya ndopaenza mino windo kuti airivhura nei akushudha nendandi ndikati uya mukomana hanetsi cherakauraya windo iri iwe ngoramba uvete mumba kana uchida kuvata because windo akauraya isitoziva kwatinomudini kwatinomuwana inini ndakagara murengi ndakashandira murengi kana munhu womurengi wandisingazivi chero mukomana yanga achipenga ndomuziva yese ndakashandirako kurengi ndikarega hapana munhu womurengi wandisingaziva ndarengi isati yapunziwa ndaishandira hapana windo wandisingazivi ava ndakutanga vazivira pano vakomana ndaivaziva vasati vagara pano uye achigara kumatisi ndosaka ndakaramba nchimungomukurudzira kuti regai izvozvo nyaya iripo panapa yonanda ndeyekuti mutaurirane mutaure kana postmortem ichauya ichitaura chokwadi iwe waingotaura kuti takarwa usada kuvanza nyaya yekuti makarwa hapana kuti wakauraya asi makarwa ndo nyaya iripo ndasvika polisi kunde bibi tichakufonera dai magara kubana magara saka nyaya iri papa ndoti isusu zvodoka hatisi kuramba mhosva kana mhosva yawira yaita sei yawira isusu takungoda way forward totokumbira uyu mwana pla kuti ane pfungo wokuti murume wangu aita sei anoti zvikutomurwadzawo handitika kuti murume wangu aita sei afa handitika saka kana mhosva iripo imwe mhosva iripo tongomirawo zuva reuchii iseura toedi nyaya dzedu dziite seiwo vagadzirisane hatirambe mhosva kana yavira yachiita sei iko zvino hazvifanirwi kuti mukonane kula handiti vanhu vaenda kupolisi handiti vanhu vaenda kupolisi statement yadzoka kupolisi haisi yekuti uyu kana akauraya akangogara muno nemhaka yekuti akauraya asari panze kuri kunzi ngatimirire postmortem tione kuti mukomana akafa nekurohwa here kana kuti akafa neurwere hwake kana akafa nehwamwari handi muri kunzwisisa ndo zvakamirira postmortem hatizivi kuti postmortem inoendiwa Friday kana Saturday kana Sunday iko zvinotipa weekend kwai Monday ndo zvakangomirirwa hazvisi kureva kuti musikana kana akaurayawo zvishuwa akangogara panze kana kuti akazozvifira because mukomana uya kutaura chokwadi aitombokoniwa chero kufamba uye aitombouya kumusika wangu ndiri kumutsvagira mahewu asi kufamba
zvese izvozvozvo ndozvaaifanirwa kunzwisisa musikana weti kana achitsvagira musikana mukomana uyo maheu asingagoni kufamba. But ipapo tiri ipapo muzayo ndaimuno hapana chaindudza waitondudza kuti Salani hachadi kugara naye zvokuti nhasi arwara azi uripo muzaya havatototi handichadi Salani aonokwa unondipa $1 rabva naro kuchihwindi ndo raanondipa ndokuti ndigare nemuzukuru nandichadini ndikati zvadii vave nemwedzi mingani vachidaro hapana mwedzi inomondo Salani ndomuna evhota inotengesera munhu ndakatanga kuuya muno mu96 bweri muno kutengesera kwakombayo hapana vanhu imi ndomuziva zvisikaiti tisaziyana yani kungoti ndiani ndomuzivisa zvisikaiti but wakatondudza waitoti ndikati wo ndichazomutaura naye ndizoti chii chaunopira chii mari $1 akati kwai rendi unobhadhara unokwanisa kubhadhara half imwe inozobhadharwa ameno kuti ndiri rendi ndikati alright hapana zvimwe zvakataura nini chero musi iwowo wavakakonana uyo akataura kuti mumba hamuna gasi mumba hamuna chikafu mumba hamuna chekubata inini ndikatomudza buda munhu wese aingove izvozvo zvamuritaura kuti munhu wese aingotaura kuti ngaabude munumba munhu wese chero dzingave shamwari dzake chero ngave andi chero pakaita noise akanyatsoudza kuti buda sezvo chiti hakuchengeti buda uindi akati manje hanzi kuHedford ndo kwamunogara kure ndoiwanepi mota chero kuhaya mota yacho handina mari ane muri kuona yanga iri kubuda kuti kurwa ndo kwakashata nekuti uyo yakazotsanangura kuti ini ndichahomusiya hangu pano nekuti ini ndabhadharirwa imba kumutapa ndokwandakuda unogara here kumutapa kana kumba handataura nei nababa acho vati vari kuya mangwana ndopanotangira chii asazvopera ine hapana zvendikagura ndiri sekuru baba vake vapenyu vapenyu kuti mapfumo vaitengesera pasi picha rapo musika dzadzichingo paya paya taundi dzichiri idzisi ndo baba acho saiko zvino varipo vari kubhohera uyu ndiye munin'ina wacho akatokura nazvo chakadai kudai kusvika akure kudai vaigara nini vanga sikagari nababake vanondiita mai emene nyangwe magwindi avo anondiziva vanoti ndikasvika kuna kuti mai angu vauya inini hapana chendikagura chendikatokona kuunganidza hama dzake kuti vaone kutaura nadzo vaone kutaurira kuti titaurirane kuti todini tete kuti hama dzinge dziri iyo ndo nyaya iripo because chero muno kuti varambe vakangogara imba yekuloja ini kuti ndigure hapana chendikagura asi mwana wangu asi mwana wangu nechendi kutounganidza kuti vanhu vabatane vaone kutaurira nezvidarike ndo chete zviripo baba acho vati vari kuya mangwana makusei nofuka zvekuma7 8 vanonga vapa vainavo pano nomawinda uyanani kusvika ari panisi inovachavatani kuti vangachadzoka vanodzoka iro dombo iro dombo masirisi chiya changa chichidhiraivha chiya chiri kuzvipinzireko panyaya siri dzacho upi wache anga chidhiraivha chiya chinonzaniko chiya chimurefu chitete chiya chimwe chidoko kwai ndini murungu wasalani zvachibata kwai ndini murungu wasalani hauye hana kuita musindo uye ndiye anganzi kwai ndindatumwa kuti kwai ndatumwa nevamwe vemabhazi vaiwa kwai kuti ndiwe nyaya yasalani tione tinobatsira sei
umwe wacho zirefu ranga rakapfeka hembe yeyo agara ndomusindo zve ndiye anga chine chishamwari chake ndoangada kutoorova chi Yolanda ndingati aiwa bamnini kwaine polisi muraitimirechi postmortem yotaura handiti ndio ichabudisa chi answer yokuti munhu adi aura nezvazi unopindira pai toda kupedzisa wase mafira aita chi sala hauzwa nedombo uya hauya ashanda we asiri uya ashanda bata uya handidi kunyepa uya abata ari one agona zvinhu zvacho anga usingaperi atoshanda uya atobata nomwana dombo iri zviri kutaurwa chaizvo vanhu vanototi kwai kana kuenda papa nini papapoka mafira maurayirwa akaizwa mwana wati hatifani ndizvo kaona kana munhu asikauyi kaya hapana chendisina kuzwa mwese mandafona ndazviva zvakawandisa kwai hatikwanisi kuya kuenda kuona zvinhu zvakaizwa nebhoti nehama dzake dzangashanda nasalani kana kuti shamwari dzenyu shamwari dzemunadzo kuya kocheudzana hatikwanisi kuuya ngenyaya nezvakaitika mazvona notikangozvidaika panoita mota accident panodonha munhu zvese izvozvozvo vanhu vanongotaura nyaya dzakadini dzakasiyana-siyana hapana panotaurwa nyaya accident itori nani pane kuti iwe ndaurawa handisi kuramba muri kunzwa kuti izvezvi chakaitika isu sevavakidzani chatongopupura ndechekuti vakafa asi zvokuti vakabayana nebanga ndo pato neproblem ipapo vakazodhunzana chichi zvese izvozvo ndikakubata iwe muzaya ndikatokubata ndikadaidai ndizvozvo ukatofa iweoka ini ndotozi wauraya munhu izvozvo hatisi kuzviramba asi zvekuzoti zvinotaurwa nevanhu vanhu vanotaura zvakawandizvaizve muzaya kutokubata iwewo ndindomunoziva chiyese inoshanda pakudii pakutsvaga nyaya ndosaka tazouya kuti tizwe zvakaitika ndo ndakafambira kuti tizwe chokwadi ndo pane nyaya I think so in msindo wa mwiti kanji. Kwa mawindanga uya kuzomutsana Yolanda uya. I think yaenda ida kumvisisa indofuna ngokudza kutamandi. Alright, madam. Hello. Alright. Alright, naita basi. Alright. kwai china yo ndokwandiri kubva kupolisi saka vati vachautaura zvinhu zvanenge ona postmortem manje saka idzodzo dzanyaya dzemapurisa saka taida kunzi ini chanaida kunzwisa nomwe ndakuudza pekutanga pari kuunganiwa here inini emi yanonga ndandafambira kumwe kuka ndaichifunga pamwe pakaunganiwa ndaitose ndatengera vanhu duro nechikafu munzwiza inini ndofunga ndakuudza ndichisvika panapa zvemusindu for now I don't think zvakanaka because hapana ari kuzva chokwadi postmortem ndio chakuisa chi chokwadi unziza pane point yangu mukachinjana mashoko akachengetera mukati aiwa hapana kuchinjana mashoko bamwe ndosana chizama mutsanangurira uya kuti aiwa polisi yati tikumirira chi postmortem asi munhu anogona kuzoinda chi nemande tatobhuka na8 chimwe chinhu chatatomirira kuti munhu aende kupostmortem kwai takamirira hama dzake ndatoda chi toda chitupa ndo zvataura chitupa chacho chiripi bamwe zvikanzi toda kuona hama dzacho ndo dzakakosha chitupa Yolanda kwai munhu ana chitupa imi mukaona komakore amaitaura zuro makamaona pa